Zvakaoma mufunge aiwa zvazvinodai pamuti munyoro wako mana. Handiri kurwadziwa guys. Pandiri kuya panguva ino ndichitaura nemi muri yeZimbabwe kwamungaderi muri kumativi manyanya senyika, ndiri kuda kuti ndikuzivisei kuti mbavha dziya dzekuba mari yakanga yaroorwa Lulu uyu anova mukadzi waSewikino Chivayo vatongwa vese akomana in combined makore avapuwa soka 950 years. Akomana rare regional magistrate uyu ngaasadaro uyu yanzi musaiona short game. Those guys 18 one ivavo makore ava ese abatanidzwa ipapapa asvika 950 years. Iwe kupuwa makore mubhaibheri. I don't try wrong. It's just that there are certain things that you can't argue because ushandika kunengeke na uzi lawyer. But I mean normal lawyers, tell me what you think. Zviriko here zvinomecha here zviri kuenderana here kuti munhu kana uchinge atadza nokwanisa kutongerwa mutongo wakadai. So kuna vanhu vakawanda vakashanda mumajudicial system machinchi because this matter hatisuda kuti nekuti because akabira mari anana Wikino yokuti vanowana anana Wikino yokuti vanozoenda vanotsimbirira munhu vanoenda nemalawyers vanoramba zvinomudzvanyirira. Yes of course Wikino anenge aripo pakuda kunofadza kuda kuoneka kuti impinga zvechokwadi like what he was saying kuti even kana tezvara vangu ndakatozoti ndakanzwa kuti vabirwa mari yacho ndakanga vadedza kuoffice then vandavapa mari yavo kuti oyi futi imwe yacho yes mabirwa iyi zvenyu but regai ndikupei imwe futi andimuri kuona nyaya dzacho. And by the way tine urombo nekuti tezvara vacho vakazoshaya zvavo. I mean maybe it's because of nyaya dzeshoko yavanenge vasangana nayo kuti ndazobirwa mari here unzwa trauma. Kune zvinhu zvakawanda zvinoitika muupenyu. So maybe this guy I believe kuti pakutosungisa kwakatoita vanhu vanenge ane malawyer ekuti anenge achivatsimbiridzira obviously Mbavha ana Mbavha anozoona malawyers acho ende munenge makawandisa muri gurushushu mosvika munzi ndimakaba mari yes tichakaba mutemo uri kuti zvakati mumbotanga muchiramba mufusvika mabatwa kuti ndimakaba but pamakore 950 guys. Let's talk about this issue. And kune human rights lawyer ndizvo here handisi kuti zvangu Mbavha dzinofanira kumiririrwa kana kuti no that's not what I'm saying. Ndiri kungotaura hangu pa namba yemakore because ndinoona ka vanhu vaya vanotonzi munhu auraya munhu makore acho ndikononga asiri kuzosvika kumana 950. Amene makamunzwawo munhu anotongwa makore akadaro makore mubhaibheri zviri kuitika kuZimbabwe amadzadiwa ende ndoziva kuti kunoona kwawanda you won't believe all these things because unenge uri kure unenge uri faras. Saka paunonzwa zvinhu zvacho unobva ngoti muri kuvenga vanhu mukwanyeberera mukutaura zvekuda kuipisa. Apa handina political party ndinongedzera handina chikiti chandadii kana kuti ningi kana kuti munhu handati ndangotaura something that is happening zvazvinodai pamuti munyoro. Handiri kungobvunza zvangu kuti zvazvinodai panana Wikino ko kuzoti kwazonzi wabira Mnangagwa zvinopera sei. Uyai tionesane mucomment section ndiudzei munoiona sei nyaya iyi hama dzangu nekuti I'm concerned as a citizen. Kana takutongerana makore 900 something malawyers tibatsireiwo apa hama dzangu ndiri kutotadzawo kutonzwisisawo hatisi kuti tiri kushora kana kuti asei zvatoitika kudhara it's already on public domain. Saka tiroti tinzwisisani. Let's have a tete let's reason together. Tell me comment section ndakavhurira ndinoda kupindura mese one by one muri papa. And to those vanhu kuzoti ari mujudicial system ngauya ti explainere torai nhamba dzekulian TV muye ngati tifonerane timbopindawo pachivhidhivhidhi handiti ndanga ndichimbobvunzwa nemwe lawyer ngachindiquestion achinditi kulian why is it one problem yekuti haudi kuti pawo mukana kuti titaurewo pachivhidhivhidhi sema lawyers uri kutya kuti tinenge tichida kuzowanawo macustomers here taiwa it depends kuti wataura ine state yekuti uruda kuti tikuadvertise mahara we can't do that by the way but kana uchinge wauya in a way yekuti you are contributing something pachivhidhivhidhi like pane nyaya yakaita sei this is your time feel free kana uchinge taona kuti it's worth it then tovatira zvibroadcaster zvatinenge tase hoya watuonesa zvazo just tell me kuti I'm a lawyer cool and I just want to explain something zvasinganzwisisi pane nyaya yacho iyoyi then tovatira broadcaster totongoenda takadaro. Ngatibatane mucomment section number ndidzo dzakabatikira pachivhidhivhidhi izvezviso because pakaipa.